Ndiwa musha we makomedi Uchinge wasu wa kusmaila Pano pane fuu upageji Yehudi ungo gara uchifairwa Zino kupashesi Mayadiko na eva harudu Ndofora angu kasende renzi mayomu Tire pozo anga mene imulise enyo Enyo ndiri nana uneta jeti Andru kuzona jesho Asina imuru mungu Ngapfu wae enda ndiekwe enda ndiekwe enda kurova kudaru chikangano watu wa siya mkatu wako pano pamusha Zimbuya mbumbu watuwa nyekuruwa Shudu otika ndenda umasangu kuno shangu kumbu Tuzuka taka rongeka Hasubazi ruo ndenda nasi mambuwa ntuzuka pazina chandi nashu Ngasa tuti murumu ya zina ukwana Uye murino fane nzara Tiso zazo za muru kutawara sindi nchukusuwa iwo kana itete Mne mdo nditose Watanga zwako zukuda kuye maye mamaji Otherwise kwa kurese kwa umasangu Umasangu kwa nguru kutuino kule mani Mwari ndumari wanu shamiza Kwanza chivet. Nzoto nzima yangu soka. Ruta zozo believe what in dini. Ruta kama mna rukurota. Shura rande kwa uno kume mana. Kuchivet. Tangu tu kuma kumbwa kwa tangu chire kwa. Panda chire ni nini? Pamba kwa uno. Aspa chire umu angwa. Pamba kwa pa. Zima amenu taka ramu ya baba tangu. Pano chire ni je pambe. Mwana kwa tangu ni botro ya upa pa. Dirandi kau naik apa aku suka? Rosha Nisa. Hah? Sekarang anda nuri tinggi sah gori dir. Anda ona 200,000 US dollars. Bapak Rudo, 200,000 US siapa? Si kama kan, handu yang dia naik dalam bedroom dia sah bedroom. Eh? Itu ni mana? Si kama, jadi noisy. Wah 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 wah. Tukutara zumari yaka wan diza bana ba manex duwe za kandu Uji bo wa wa te uti 200,000 US dollars Tutuwa gira mba vatika robi wa bana ba mari yese yika indai Toko nakure wane kudagwe mari Babarudu haba, sorry ka ninguru wanye kutunda vudu ka mari ya matawula Kutu nika vanda uzo wani kwa naimru mwongo Zumuzunzu nda kudzika mama mwana dzika misa ana ya kwe Tatzika maka mwongo Eva sinda tenda angumru mwongo Aiwa ndatenda magano shanda shashu. Ufunge pamba pano papa sisi naka na chino. Kana sugar kana mafuta ya kuzora zao na ito shauti ndo kutanga nchiti jimuru mwongo. Aiwa ngari kakuzi kwa chumadi. Tafara mfungi. Aiwa ngari mwana shiri kwa rambo jitenda ka. Kuita kwa mwaru kumara no sumza maru mbe kwa mguru waka. Aiwa tisho shashu. Ya saka mai mwana pa 200,000 ya tina ya ika. Toti nyasoro nga titinge zunzu ni msoro. Ndawa pa 50,000 ya tika mbona kumashuro kweyo. Takatenga zungu sinanga na basa Maria kapira uchikafu Nekutenga hembe netungu tunu sinanga na basa Nizunu ntikanzi bata chunja ukatenga Ne Maria yoyo hapana Tazona nazi tulungu roja Timu one room Nandu kuzona Saka mzuzi azizo fambi zwa kanaka Saka nandu kuti tinyasu gara basa Tinyasu tita ana zedu Torongo uti tutenga chii Ndisho zoshe shomuru mongi papu idama chero kutore Uroro Anjitika, saka nini maimu kana kandiri dira ntua mburunga na asa wira wangu basa sapo Ani mama diamonds ana oniru mwe gorid Saka atronu rungu otu zutingi safutise Saka nini nchia dzuka time time Wuuu, makutenda iso iso? Iye Saka chumira ikandu ngu tanganda kuisira imu vare yafi kesa mufa maenda ima kesa Ayu wazuri zuku kesa imu mira maimu kana Mare chutete, saka enda enyu mkuru miteka kutoke Ayu anduka sika kutoka So mtu kanda buda ka Ndumbo nyaso refresh Afungwa zangu tozu tuka tunyaso rongo Tumarele tutinga chinechi Bozi kangu kuti Ene chuta kutu buda handi tutinga zinu Toko na unyura fu tutinga zinu Sanga na basa Sisu atiketa kumashuri Iya shechuku atipa kumurumu Kwa iwatisho 2 hours later Mati baba Mchinto unawandawa ya pano paso were nyu kudaika Tawiyo unika problemi kangu kadiki diki Kutinditi ndingati problemi ombe ino kuna kuta ombe shaika nandika sabatirwa Mazi baba ini ndingangoti inini murumu wangu inini anu itashe kukuru kosa kuru kosa Anu kuru kosa gorito uko utenge sawozuka ini mari Shunu hapa nasa azoka Asi mari azoka nae mazi babaka na nasi ndichiru kufunduka Nasa au yane 200,000 US dollars mfunge mazi baba Shunu mazi baba mari inda tuwana utindika gara inini ndisina kuya na yupano kuti iereskwe Mari irikungo chapurwa chapurwa yese kangopera zvayo pasina zvaita nekuti kumashuro uko takamboita imwe futi yakawandisa kudai asi hapana kana zvaikambotenga takangopedza tichitenga hembe zvinhu zvisina kana musoro ndosaka ndatondindi mhanye kuno kumadzibaba because haingatoite futi nyaya yemari iyoyi aiwa tinotenda madzimai kuti magarwa nemweya mutsvene kuti mutsvage uchenje iri kubva kuna mweya kwete kuti mutsvage uchenje iri kubva kunyama asi ndinovimba kuti mweya hambofa kakurasisai anokupai gwara rekuti mupunyuke naro
Antitika, regai tibvunze mweya kuti anotiti kudi. Mweya mutsvene wababa kumusoro kudenga, ngaugare nesu mazuva namazuva okurarama kwedu. Batsirai murandakadzi. Tami Regina, the Penny Foster, Panda Wonder Vision, Jumanda Abion Trona Guide. Hebini fero benefecto, haipini tens. Zvakanaka mweya muzeni. Zvakanaka mutumwa anoera. Madzimai, ndapiwa chiratidzo chedhaikota ranga richibva kumabvazuva rakatakura mauto akanga akabata pfuti richienda kumadokero. Ndikabvunza mweya mutsvene kuti zvarevei. Zvikanziudza mudzimai uyu kuti ihondo isingaperi mumusha maakarorwa. Zvakare ndapiwa chimwe chiratidzo chenyanga yechipembere yanga ichipfuta moto kumusoro kwayo yanga yakapinza zvakanyanya asi yanga icherera ropa. Ndikabvunza zvakare kumweya mutsvene kuti zvarevei izvinai mweya mutsvene. Zvikanziudza mudzimai uyu zvakare kuti pamba pake pachaerera ropa zvikuru sei inoda kwechikonzero chemari. Madzibaba tipeiwo kundiso. Madzibaba ndibatsirewo mufunge. Ndosaka ndatomhanya kuno kudai mufunge. Hebi teribini haifero mestadia launch greatness pala magreri. Zvakanaka era madzimai, ndanzina mweya mutsvene. Endai munotora pfuma iri kumusha kwenyu muuye nayo panapa. Kana muchinge mauya nayo pagwanza, ini ndichena ndonotora vasondosi vangu, ndonotora vadare vangu nevaimbiri vangu zvakare. Torera tichiitenderera tichiimbira kuti pavakirwe ruzhowa, nekuti ndaona rudzi rwevanhu vaningatoti maarmed robbers ada kuti auye pamusha penyu asvike apazwe musha wenyu. Ndo chiratidzo chekutanga chichanaita chedhaikota ranga rine mauto. Zvakare ropa rera rinotora kuerera. Ndanga ndichiona maarmed robbers angasingangotore mari chete asi angachizosiya akuurayai. Saka patange tichiimbira ipapa ndaona mutumwa wamwari Andiriya ari pamusuwo wenyu. Vakasvika vachasvika vachitsvaga musuwo vakaushaya. Zvakare musha wenyu wese ndaona uchitenderedzwa nemoto. Moses aripo achitonga, munondinzwisisa. Joshua akabata bakatwa rake guru ravanoti shedibherireri aina nuni baba vake vachitonga vari pamupato weJeriko, munondinzwisisa. Ndikuzvinzwisisa mufunge. Asa mufunge kaende ndimwari mufunge. Ndashiya kuzoti chandisimudza chii shuwashuwa izvo. Ndimwari zvakanga chizama kuda kutongondibatsira. Ini nemadzibaba kamanono kamataura. Ini chiregai nditomhanye kumba, ndinoita sekutaura kwamataura chaiko chaiko. Hai bini fero strakiot anda veronishi prosepi temishi. Madzimai, ndapiwa chimwe chiratidzo chechitatu zvakare. Ndapiwa chiri chiratidzo chechamupupuri changa chichipupurika zvine ukasha chichirasa mashizha chichirasa tsotso zvakare chichirasa huswa. Ndikabvunza kuti chiratidzo chechitatu ichi charevei zvakare tenzi wangu. Zvikanzi natenzi udza mudzimai uyu kuti paachatora rwendo rwakachinotora pfumai ngarege kuwana kana mumwe chete waanoudza nezveurongwa hwake kana kunoudza murume wake, nekuti ndaona murume wenyu agarwa nehondo yechinyarudzi, hondo yekumusha kwake yekuti ani ndaona arambira pfuma iyoyi zvekuti ndaona kana pakuishandisa musa kuishandisa zvine mwero. Madzibabaka, inini hapana kana wandinotombotaurira. Chiregei nditomhanya izvezvi. Madzibaba, ndatononoka izvezvi. Regei ndimhanye, ndinotora pfuma iyoyo sekutaura kwamaita. Youya pano yoimbirwa, zvinhu zvangu zvogadziriswa mufunge. Madzibaba, itai zvakapangama madzimai, nekuti mweya uri pamutizo. Nai baba vekudenga, iri pase chimainda, tiri pase chimainda, tiri pase chimainda, iwe mutumwa wekudenga, iri pase chimainda, tiri pase chimainda, tiri pase chimainda. Madzibaba, ndamhanya zvisingaite mufunge. Iyi mari yacho indadzoka nayo. Tinotenda madzimai. Aiwa madzimai, mari yenyu ndaiona yakakwana yese. Mweya mutsvene anditaurira kuti mari yese yakakwana. Zvino zvandakuita izvezvi madzimai, ndakena ndinodeedza vadare vangu, ndodeedza vasondosi, ndobva ndadeedza zvakare vaimbiri. Torara tichiimbira, imi michienda yekumba kwenyu. Asi mangwana kusiri ndokudai pana pana 6 mubate munamato wa 6 tibva tapendera dare renyu. Aiwa madzibaba, ndinotenda zvochokwadi. Ndinouya na 6 chaidzo chaidzo makuseni, ndinenge ndapano. Aiwa tinotenda madzimai. Madzibaba, ndanga ndinomubvunzoka.
Saka imari changu sana zoiri papa pana wanu zibata bata. Musa tike zwenyu madzimai, rino gwanza rakachengetwa naJoshua. Joshua anenge akabata baka twarakira ndakambokudza ire rinonzi Shedberry. Shedberry baka twadzuku hombe, iShedberry rehondo. Hakuna chinoitika. Muno mumugwanza kana ndikasiya mari chipeperuka nemhepo. Haidarike mpendero wegwanza rine iri rese. Oh, aiwa ndinotenda madzimai tirege ndimhanyi. Tinotenda madzimai. Inzoga good news dirivana bamzima yangu. Time yeye ndaoneka jidi ndirikuenda kwa asawira wangu naita madire god ne diamond ya. Aiwa ndachito kunyepera isiriyo nyaya yacho. Sawira wangu arutengesa imba ne shop. Saka shop iri kunzi 30,000. Imba iri kunzi 70,000. Okay. Saka ini ndandafunga kuti pamari yedu yati nayo 200,000. Togara tabisa 100,000 yoenda kuimba ne shop. 100,000 inenge yasara. Totenga grocery kuisa mushop netuma goodies goodies zvokuisa mumba totatenga futi mota kuitira kuti kumusha kwangonzi kwaita rufu totapinda mota medu tomhanya zvichaida here kuti timufambe netsoka istane mari aiwa kamuri mangu achiona kuti ndokunonzi kugona kuronga uko kuti imba motikari zvese neshop pamusoro aiwa akandinotenda tete magona kuronga tete aiwa zvinoda kutendwa izvi but pane chinhu handinetsa manje kuti pandasiya bag rangu remari mubedroom ndadzoka pasina. Asa zvino ndidya zvomwe kuti ndangozoti tingori tu chete panapa. Ndangozoti mukadzi wangu kuti kungoona zvinhu pachena nogara wangozvirongedza. Saka zvakanaka kaizvi kana mairongedza zvinhu. Saka chingogara maitora kati kugara tanobhadhara kubosa virongo akatomira negumbo rimwe. Tete ndingangoti sori henyu nekuti pane umwe urungu ndandaita musingazivi. Urungu hwewo. Oh, tete, tingangoti munoziya upenyu zvauri kutiitiraka. Pane dzimwe mhepo dzinongosundidzirwa sowo nevanhu vakaipa. Munoona tete tane mari yakawandisa yatabata stereke. Pataina kana chairi kutenga. Sikaenda zoti dhuu ndoita sei semukadzi akarongeka. Ndabva ndatora mari yabva ndamhanya nayo kwamadzibaba kuti imboereswa. Uri kuti chiko iwe? Alright, tete. Ndisekuti zvoni zvo inini ndatora mari. Ndikaenda nayo kwamadzibaba semabasa sapo kuti mari yedu igoereswa. Hanzi kune kuna Joshua nana madzibaba Shedberry vachaimbira mari yedu vachitenderera vachiichenesa vachiichenesa. Zvoti patichazonoitora tetika aiwa tinobudirira kuita vapfumi chavo chaivo. Hasu nyazonzwisa zvokutaure. Utaura kuti unyazura watura watura wani ngando kuti jiwo ndete pane panichatakura wani brikere tangotora bag rese kamba ndaenda naro kakuti zvese zvibva zvanocheneswa yese ishteneswa kuti kana takuzoishandisa tete isikwa shimuna unzomba zvangu usanyepedzere kuzunga iriwo ungatori mari yese zvokuenda neko madzibaba uko wadi kutora wani enda kunoshandizwa iwo kutora big race wakuenda naro chirudzi chauri kuite iwo ende mufungeka madzibaba vatombozvitaura izvi asi kuti mhepo dzinogona kungosumudzwa nemurume wako ndosaka vangu vati ndisakudze tete musatendere kuti dzimwe mhepo dzisumuke dzisina basa chimbotirastei madzibaba handiitika mangwana makuseni chaiva chaiva tete vatai titore mari yedu inenge yachena aiwa udambozoti masafira andikaita ndiri musango mo 3 months ndichitsvaga mari iyo uzinzwa pambacho ndaitorara nenzara inini uzinzwa abva utomboziva futi kuti nini pandingatozosvika kuno kune mari iyo ndakatombovhirikidzwa nematsotsi inini ndokuberwa nyema mariyo ruzinzo vakanditera kubva kumakomba kwataichero aveo ndivongotora mari umwena neuropa munhu zvinomu aiwa kana isi doing you man hanzi tinodzoka tichiitora kana pane kwairi kumboenda inenge iriko kani baba rudo manzi vangu vakondoda kudu zvinonova puso kudaro zo
Yes, I would go to the one way and I don't know my dear way. So see a mumum. That's the man in it. Cannot see your wood in the drummer. Get out of my little mats, my one stupid man. What is jail? 200,000 or 200,000. I'll put you down to my. Kuji. Chigo. Baru doga. Mazibabu wewe vanoshandira ipo panapa. Asa pamacho chirikundi netsa nechokuti vaenda kupi because ndavasiya vari panapa. Wedo zanyevedzi rudodzunga irewo. Muna ngatsvagiwe ngotsone ipapa pachena chene ipapa. Tetwe baba rudo chimbomira ikano zvekungo popota popota. Anogara pano ngatimbononzwa iko pamwe ndokwavarika. I'm going to go to the house. Akava tenda akava appreciate ni hati chiku 200,000 US zvekuti vaifara chaizvo vachiti mwari andikomborera mama zvekuti munhu wese pana papamba akapiwa ma100 maburo ayo mwanangu indikapiwa 2 semunhu mukuru saka vatoenda kuTanzania vakwira ndege ya 1 vanga vachiti kana mwari akavatungamirira kuTanzania ikoko ndoko vachavhura rimwe sowe saka havasisi pasi kana mine nhamba dzavo vanga vachiti dzeWhatsApp hadzichinja hanzi tinongokurukura ipapo tobata munama totiri ipapo havanga vachifara chaizvo hanzi chokwadika munhu iye akandiitira zvakanaka mwari akandibhadhara nekushanda kwandaita pamusoro yama mudoro kuti madzibaba akwira ndege kuenda kuTanzania vakwira ndege ya 1 vatoperekedzwa noona wangu 2 akomana zvekutoti handofunga izvozvo vato mudenga Subscribe to our YouTube channel to see more videos. Subscribe.